Alright, muri yeZimbabwe tine nyaya yabva kumwanasikana anonzi iye Modest, short name Mode. Mwanasikana ari kubva kuChipinge. Wapinzira nyaya pamuzinda wevanhu. So inini Supergalo rangu basa kukusvitsira inyaya kuti munzwe zviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe, and then mobva matiudza mucomment section kuti what do you think about it, because vanenge vatumira nyaya vanenge vachida kunzwa pfungwa dzenyu kuti vabatsirike mukumeka madecision. So Modi watitumira nyaya iyi ari kuti iye it's a big thing that is happening in her life. So Modi ari kuti iye right now she's 23 years old, une mwana ane 2 years old, kunoti akamuita ne 21 years old. She say her life upenyu wake has been a struggle. She have struggled a lot, but in fact all that struggle have led to her being a street vendor. But kwete vendor kuti ari kutengesa matomatis, ari kutengesa onion kana kuti vegetable, ari kutengesa muriwo, and a type yemuriwo ari kutengesa chunhu, ari kutengesa muviri. Mode, right? So Modi achitengesa mbiri, she's a yellow bone chimwe, so she gets a lot of customers. Borongoti because she's a yellow bone, but she's a character imwe joy yeparty, anoshedzwa kuma parties, anoita say she can make people happy and she can twerk or dance or shake kumashure, or is it vanhu vopenga voita crazy, anditi. So she's known kuChipinge kokoko, according to information yatipa. Vanotomuziva kuti istock ye high quality yo, istock yo. Kana vanenge vaida kuita zvakuda kuita vanozvati tinoshedza stock. Kana stock yauyiswa pamberi pevanhu, vanhu vakadhakwa, vanhu vane mari yekumwa, vanhu vane mari yekudii, vanhu vanorova chunhu. Handiti kuti different boys rinowanawo mukana wokurova chunhu. Zvichireva kuti vana Modi ndo vanhu vanenge vachipa vanhu, vachipakurira vanhu, right? So tiri munzvimbo imwe iyoyo yeChipinge. MuChipinge muna vaHwedza, a man who is powerful, a man who is rich, vaHwedza. And vaHwedza vane vanakomana vavo vakati wandei, vanosvika 7 vanakomana vavo. And then kuna last born wavo, mufana anonzi iye Kundai. Mufana anonzi Kundai, mwanakomana wokupedzisira wavaHwedza muChipinge. Muzikamwa, and they're rich and everything. So stock inotogwa ichindwa nayo kumapati, vanhu vachinofara vachita sei. And Modi is part of that stock. So Modi uri kuti iye, she's very surprised because ari kuti iye a week ago, just 1 week ago, 7 days ago, vakaenda kune imwe party yavakaenda, and akasvika Modi ndokutweka, anga akapfeka mamini, anga akapfeka zvese, ndokutweka pamberi pestage, ndokuita yese inoiza kushamira vanhu, kusexira boys, kuita sei, handiti. And at the end of the night akatogwa nemufana mwana wavaHwedza Kundai wakatora Modi ndokunomupinza Mercedes Benz inofamba namufana Kundai, ndokuenda naModi ndokunopinda mumba mavaHwedza, big mansion kuChipinge. Wapinda naModi papa mansion meya Kundai, Modi wasvika meya wakutoti unozvachi ndakutozoitirai boy mufesi uyu zvasi zvaanoda itisi, atori ready kuita yese. Mukomana ndokugara pasi naModi ndokuti inozvachi Modi, let's talk, let's just have a good conversation. Modi ndobva ashamisika kuti iwe mukomana ari kuda kuita conversation. Alright bo. Modi ndokutogara pasofa paya, mukomana ndogara pasofa apo, ndokutanga kutaura zvavachikurukura, mukomana kutaura everything, wakadzidza kupi, how is your life right now, chichi mwana wako, alright bo, kupi, and etc. Vari kutaura, vari kuita good conversation. Mukomana ndokuzoti Modi handitinovata, nguva yekunovata. Mukomana ndokutora Modi ndokuenda kubedroom kwake.
mukomana aisvika namodi paya ndokutoti pabhedhi very parara ndimodi kayo ndimukomana kundai pabhedhi modi ndokutevera paya shasha dzaonyerana ndokurohwa nehope mufana kundai watorohwa nehope modi wakushamisa iwe mukomana uyu watovata haana zvaaita hani maiza vavata mangwana makusera achisvika mukomana ndokumuka ndokuti kuna modhe $200 kanza iwochi go live your life but ndipewo chi nhamba dzako. It's last week 7 days ago dzava 6 days boys tatova mangwana 6 days ago but a timeline mukomana wapa modhe $200 modhi waenda paya akutotaura mafriends ake chichimwe mukomana watora nhamba mukomana wakutanga kufonera modhi ngwiri modhi akutoti akashamisika she didn't expect him kuti amufonere. She thought maybe it was just one night yekuti munhu adhakwa aita sei, but mfirst seemed to be very concerned. Mukomana watofonera modhi modhi wapika foni zviri sei kundai kundaita kuti iwe modhi wakandiudza nezuro about your kid. Ari kupi mwana wako iwe wakati une 2 years wakati is a baby boy ane 2 years chichi ari kupi uri kufambisa sei nelife yako chi handiti mukomana atedza concern atedza kuti is concerned about modhi's life. Modhi ndotoudza paipai kundai kuti anosha mwana wangu ari kumusha namhomsi chichi life yakamira so itondoona ndiri out here ndikutohasa ndikutotsvaga kubalance life. Mukomana paipai ndikutoti unoona chi I would like to take you kumusha koko ndinoona chi mwana wako is that fine with you. Modhi ndokuti ari kuti akashamisika akanetseka but she said yes. So 4 days ago modhi ari kuti iye nakundai vakadhiraivha mota yakundai ndokutoona kuti kumusha kwamodhi ndokutoona mwana ndokutotengera grocery mwana and everything and then pakudzoka 4 days ago pakudzoka that same day vakudzoka muchipinge chichitownship imwe. It's not like kumusha kwavangaenda kunoona mwana kure, it's just a couple of kilometers, less than 20 kilometers. Vadzoka papa ngomana wakutoudza modhi kuti iwe ini shanga mwana wako ndatomuona ndamufarira iwewe ndikufarira and I think it's cool kuti ini newe titongomhanya imwe. Modhi ndobata iwe but iwe uri kunyatsokuziva here chi basa randoita kuti unonyatsoziva here kuti ndozikamwa sei muno munzvimbo because handizodudi tatanga kudanana and then wozoita find out kuti nditori mutengesi wemuviri ndotengesa muviri and then you get angry blah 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 blah. Mukomana ndokurohwa nehanhu panakati iwe uri kutaura chi haunambondiudza kuti iwe uri kutengesa muviri. Ndaitongofunga kuti maybe it was just a party patakasangana papa. Modhi ndokuti haiyo sha ndozvitoripo. Mukomana ndokuti it's fine inini I'm okay with it, I'm ready to forgive you and start a new life with you. So mukomana ari kunzi 2 days ago mukomana wakaudza modhi kuti iwe ndikuda kutenda newe kupi kudheni kwedu ndinokuintrodusa kuna baba vangu etc. Remember chirelationship ichi chine less than a week old. So modhi ari kuti iye haasi kunzwisisa kuti what is this oita sei. Mukomana ari right brain ashota kana kuti is a savior, is a good guy waatowana it's a lucky this will never happen. She's not understanding everything. Wakatoenda ndobva atonointroducwa nemukomana kundai kuna baba vake of course vanongoti sei kana mwanakomana wako auya akakuintrodusa kuti ndo girlfriend yangu. He doesn't know kuti modhi anoambotengesa mbiri kawaita sei. So modhi ari kuti haasi kunzwisisa kuti right oita sei orega zvokutengesa mbiri oteverana nemukomana kundai oita sei ko what if ana mhuri yana kundai ikazoita find out kuti modhi waimboita sei muupenyu hwake what can she do. Ndozvatinoda kuti utiudze mucomment section muri Zimbabwe. Modhi will be there, inini will be there, everybody muzimbabwe anenge arimo achida kunzwa maopinions, point of views, perceptions, different point of views. So stay tuned. Ndini wenyu super galo pano pamuzinda wevanhu. Peace.